Hello guys, muri right here? Tatsoka zvekare nhasi tine nyaya as usual. Tisatapinda munyaya pane vanogara vachibvunza lipi color yakanzi color stay matte light crayon. So it's a crayon, yakaita kunge crayon ndo color yachona ipepwe. Kune makala akawanda. Pane vanga vachibvunza charcoal ichi ndio inonzi activated charcoal. Ndio inonzi activated charcoal munoiwana ku Dischem, kuma pharmacy, even vari kuZimbabwe munoiwana. Ndicho chiororo chema problems ose mudumbu yamungaita. Yakachipa less than 50 rand. KuZimbabwe I think inoita $5. Alright. Regaiti tange nyaya dzedu. Hello tete, zita rangu ndinonzi Alice. Story yangu my story goes like this. Ndakabata chirwere cheshuga ndiri form 1. Yakanga iri nguva yakaoma nekuti childhood yangu yose was robbed away from me. Diet ndakachinja, even zvikoro ndaigara ndichichinja. Nightmare yakatanga pandakapedza high school ndakuenda kuuniversity. Ndakadiscover kuti handifambidzani nemukomana for long. I either disappear or kuvaita rough, which I used to call boundaries. Ndakabva kuZimbabwe ndichienda kuchikoro ndainge ndisiri murelationship, and I prayed kuti Mwari, I want someone serious semunhu aiva nefocus and big dreams. I met my boyfriend very calm and attentive, caring too, tongoti those perfect ones. Patakatanga kudanana, he used to come kumba kwedu with the gifts and a bag of food etc, which I found thoughtful and sweet. Sezvo zvirizvo zvinoitwa nemukomana during courtship, right? Takafambidzana zvakanaka, everything was going well, and he lost his job, and mari yainge satambe paya, and it started bothering me because a lot changed, like kunetsana, and I expected more, but God kept us together. That time I felt like I was suffocating in that relationship, not because of him losing his job and stuff, no, but I felt like I was fighting things zvanainga ndisingasivi. Ndakazotanga kurota ndichirara nemunhu, baba vangu, hanzvadzi yangu, ex, anyone chai. Ndaimuka penda ndakatota feeling kuti pano ndanga ndiri pabonde nemunhu asi haumuoni. One day ndakara ndakapfeka t-shirt neshort pyjama set, but mangwana acho ndakamuka ndisina t-shirt. When I woke up ndakazvibvunza for 30 minutes straight ndichizviti ina handipingi. I know ndarara ndakapfeka t-shirt. T-shirt yaiva iri kumusoro kwepilo yangu. Ndakazenge ndava kutanga kurwara last year 2024 in November, and my family started kufamba vachinzi mwanasikana uyu mukadzi wechikwambo ndicho chinomurara usiku and causing kurwara kwaanoita, even kurota my boyfriend cheating on me kana kurota achizondisiya, which makes me angry towards him, believing clear message, but no man, ndizvo zvimupengo zvikwambo wanting me to be alone. And zvikwambo izvi ndezvasekuru baba vangu. Takapererwa, and we never thought kuti sekuru ndivo vaiva behind all this. So gore ra 2024 ndaifanira kufa sezvo ndaive pajana, and I started kurwara zviri serious, and kuno ndiri ndega ka, maybe the help of my boyfriend akamboya kumba. Ndairota ndichichererwa guva ndomuka ndichinamata rovharika, and it was weird. Handisati ndamboona vabereki vangu vachishungurudzika, but yeah, it was a lot to take in. Ndakaenda kumba that April kuZimbabwe ndikandobatsirwa with different people, and then I went back kuchikoro. Pasina nguva zvidhoma zviya came back aggressively, zvekuti after zvarara neni ndaimuka mudumbu muchirwadza like period pain, zvekuti ndaitomboita chinguva kuti ndidzikame ndozonogeza kuti ndiende kubasa. Sometimes kana mukomana wangu akauya kumba ndikaenda kwake anototi unorara wakatarisa mudenga and wakavhura makumbo, which I knew hangu kuti zvikwambo zvinenge zvichindishandisa. I pretend and hide my pain, so I schedule all my days full. Ndoenda kubasa makuseni ndichipedza I go to gym and walk hangu, buying time so that I don't think nezvenhamo dzangu. I break down mostly every day, and thanks to muroro wangu mukadzi webrother yangu mudiki, she gives me hope achiti zvichaita tete, one day at least ndinonzwa kurerukirwa. Mwari amukomborere. Now ndinorwara on and off, and zvinorara neni pazvadira 2 to 3 days a week or more. I've tried kurara ndakapfeka garlic, use salt, urine, bute, kugeza, but ndatambura zviperi.
I pray not to take my own life because I have a mission and dreams to fulfill. My parents have tried and I pray so hard and sometimes they don't need. Chinondirwadza is my brothers. They don't bother kuziva kuti what's going on in my life. No matter how many times I tell them, and I wonder why me, Lord. But God reveals himself in an unthinkable way. I pray this generational curse, I'll be able to break it with the help of God. I'm still suffering. I need help. Mentally, I am unstable. My whole life is painful. Kuva mukubatwa sugar ndiri mwana mudiki and a lot happened. Nokumbira urubatsiro hama. Leave my comments in the comment section. Ndinge nchiverenga. Stay blessed. Ndonya ikutanga iripo vari kutaura kuti pane zvakwanda zvinoitika pavari kubva vari mwana mudiki. Like vakaitawo chirwere cheshuga, then after that still anomuka makuseni papenti pakatota and a lot happens. Kasi zvinhu zvinorwadza moyo. Chandoda kusuggesta ndechekuti ndichakupai number ya counselor because mataura kuti you are mentally unstable, you need someone to talk to. Chakupai number zvakare dza pastor, you need someone who's going to help you to pray. But what I want you to know, I'm going to tell you this, and I'm not apologetic about it. When you choose to take your problems to God, it's you and God alone. Nchakupai number dza pastor and he's going to help you to pray. Asikana nataka kuita zva pastor hatichaiti zvimwe because unenge uita sekuti uri kupima Mwari kuti Mwari ndazomboenda zvekumuprofita uya ndazombodi we are going to pray about this. Number 1. Number 2, please sleep makatsamira Bible kubva nhasi. Munamate. Ndichakutumirai zvakare mahymns ekuridza mumba menyu kuitira kuti mumba menyu munge mune mweya waMwari. Ndinokushuvirai zvakanaka. I wish you the best. Like my guru said, hapana tisingaperi, zvinodarika. It's going to be things of the past. This is a delayed match. Makambona delayed match. Mnembishtozo kuti Manchester yakawina, Liverpool yakarusa. Andisi mnembora zvangu ndongozama team but anditi zvibona. But kana uchiona delayed unoshisa kuti chero kona Liverpool iri kuwina. In the end tinoziva kuti Manchester yakawina. That's the same case with God. Whenever we take our problems to God, the devil akakundiwa pamuchinjiko. Satan anasimba mukati maupenyu wenyu. In the end, God wins. Alright, ngatipinde munyaya inotevera. Makasimba iri tete nevatereri. Tete ndiri mudzimai wechidiki. Recently I got married. Ndakaroorwa zvakanakisa ndikachatawo zvakafadza dzinza. Wese anondiona ndichifamba nemurume wangu anongoti wow achirira seambulance. So kuti pachimiro nepachiso aiwa murume wangu Pastor Ray vakaramirwa. Iniwo handishoreki tete ndinomiramira pamamonya ipapo. Asi tete regai nditaure nditi all that glitters is not gold. Vanhu kana vari kunze vanoona the perfect couple asi hapana chiri perfect pakati pangu naRay. Ndingangoti tete Pastor Ray vane weird and worrisome behaviors. Tete tinogara full house asi ndikakudzai kuti mumba mandinogara tete mune imwe room yandisingabvumirwi kupinda nyangwe kwauyei. Tete Ray made it clear that under no circumstances pandinofanirwa kupinda mumba umu munotori special made custom key inovhurwa nemanumbers. Hamuna maordinary lock sets aya atinoziva ari normal. Tete munoziva kuti Pastor Ray is the only one anopindamo. Asi tete pane chinhu chinondinetsa pamurume wangu uyu. Akapinda murume umu unonyatsonzwa kuti anenge ane vanhu vanenge achitaura navo nyaya. Kwete anenge asiri parunhare. Runhare runenge ruri either pachaja or bedroom. Chionai minana inozoitwa muchechi. Unongoona kuti something is amiss. Tete ndakakurira muchechi. Zvimwe zviri weird zvandinosangana nazvo tete ndezvekuti murume wangu anoda bonde muchechi. Kwete kumba asi mukereke munozopindura vanhu muchechi. Tete ukada kuzama kuprotesta hanzi munhu zviise pasi pemurume wako. Ndizvo hazvo tete, asi I feel like ndiri kutadzira Mwari ini tete. Bonde pakati pekereke, never mumba, never mota. Asi pakati pechechi. Pastor Ray vanototi vakafunga bonde chero para pakati peusiku kutodriver mota vakananga kukereke. Tete apa chimwe chakaitwa naPastor Ray kuisa hama dzangu pasi pehapa dzavo. Chero ukada kuzama kukomplaina hapana anokuteerera. Vanenge vachiti
une anti-marriage spirit, chengetedza imba yako, uite zvinodiwa nemurume wako. Kukuudzai chokwadi, I feel caged in this marriage. Kutonzwa kuti pane something chiri amiss. Tete, ndikafuma ndakarongedza mabags, ndakarova pasi ndinganzi ndine anti-marriage spirit here. Manheru ndinonzwa senge pane chinondishandisa kundita mukadzi. Hatina mwana napastare. Vanhu vangatadza kunzwisisa zvandiri kutaura, asi munhu anorwadzwa nebhutsu inoshinya ndiye anenge akaipfeka. Tete, I only became his wife kana achida bonde muchechi. Pamwe pose pastor murume wangu havana basa neni. Tete, ini hangu I feel like I'm married for the wrong reasons. Kuti ndakaroorwa for vanhu, but deep down mwoyo make handimo. I'm not happy ini. Better ndinzi ndine anti-marriage spirit, asi ndine mufaro mwoyo mangu. Vehama, dai muri imi, maidiwo kugara nemunhu waunoziva kuti upastor wake haune calling okushingirira misses in a loveless marriage. Ndibatsireiwo nemazana. Saka ndoinya iripo vari kutaura kuti baba vanoda kuita bonde muchechi. Bonde racho rinoitwa pakati pechechi, uyezve pane room isingapindiwi. Zvinhu atori ma-red flags chaiwo. Ndiwo mureza mutsvuku, hatizivi kuti munenge muchitwei mumba imomo. Saka vari kubvunza kuti vedu ndishingirire here kana kuti ndiende. Regai tiverenge nyaya inotevera. Tete, makasimba here? Chekutanga, regai nditange kutenda Mwari, nokuti nenguva yake anoratidza zvinhu zvakavanzika, uye chose chakavanzika chinozobuda pachena. Munhu wandaiti sawira wangu akandigura kunorira. Ndichitanga kugara munzvimbo yandaigara, ndakasvikoshamwaridzana namai Tinashe. Mai Tinashe vanga vasina shamwari muraini. Handina hangu kunzwisa kuti nekuva friendly kwavaiva nemhaka iyi vanga vasina wavanoti wavo. Tete, ndikakuudzai kuti mai Tinashe vaiva a very warm and friendly. Vaiva vane vana vaviri, murume wavo ainge akafa achiri kuzvinzwa shuga, asi vanoti vainge vadecide kuti zvekuroorwa havachadi. Iniwo ndaiva nevana vakomana vangu vaviri, uye murume wangu aidrive magonyeti anoenda kunze kwenyika. Tete, tainzwisisana namai Tinashe. Makore 3 apera ndakazorwirwa nedambudziko. Mwana wangu Shoni akangotanga kurasika njere. Tete, aigona kana kutanga kuita violence zvekuti zvaiti kana zvatanga aibvisa ma-TV anenge ari mounted kumadziro achiputsira pasi. Tete, hapana chinhu chinorwadza sekuona mwana wako aigona chikoro avakangotanga kurasika njere. Potentially yes, down the train. Paakatanga kurasika njere, Shoni ainge awana besari rekuti anodzidza kuSouth Africa, asi zvese zvakashaya basa. Hapana kwandisina kusvika Tete ndichizama kurapisa mwana. Kupsychiatric ward ndakasvika naye Shoni. Kumusha kwavanozvarwa ndakasvika, sokuti mukufamba taingonzi ngaanotsika ivhu rekumusha kwake. Zvose ndakaita Tete. Muchiprofita ndakaendazve, zvichingonzi mweyo tsvina isingadi chakanaka. Shoni aifanirwa kunogezwa munyama kumapopoma. Mari yaingobuda, asi manje zvinhu zvacho zvaitoita wese kana tichinge tabva mukufamba naye. Tete, ndainge ndatova prayer warrior. Ndainge ndisingachabvi pane chimwe open space chaive pedyo nepataigara, ndichinamata kuti ndiwanirwewo nyasha. Dzimweni dzenguva mai Tinashe vaindiperekedza kunonamata, asi taibva totiza ikoko. Mumwe musi takasangana nenyoka yakakura pano nekoko, tikabva tiri babara. Asi Tete, ndakadzidza kuti hapana chakavanzika pasi pezuva, uye rina manyanga ari putirwi mumushunje. Mumuavo wepamba makangofuma mune zizi. Ipapo musiwo Shoni akafuma ari wese chaiwo. Akafuma achitomhanya neroad. Zizi rakatoita tourist attraction chaiwo Tete, nokuti sezvamunoziva kashoma kusangana nezizi masikati. Zizi rinowanzoonekwa usiku. Vanhu vakaungana pamba vakatanga kuritaka nematombo. Zizi rakatemwa kusvika rafa, rikatorwa rikanoraswa. Ndakaita mazuva 2 mai Tinashe vasingasviki pamba pangu, kusvika ndadetsekana kuti kosawira vangu vainge vaonei. Chokwadi ndingaitwa sawira asina rudo. Regai ndinoona kuti chaishupa sawira vangu chii. Ndakasvika mubedroom masawira, ndikaona sawira akafuka machira nezuva raOctober riya. Sawira mai Tinashe aiti mbiri wairwadza. Ndakafukunura jira kudai kwana mai Tinashe vakakuvara mbiri wese kuita majwanga senge vairohwa. Ndakadanira mai Tinashe ambulance vakaendeswa kuchipatara, asi havana kuzombonogarako. Mai Tinashe vakabva vatisiya. Rufu rwavo rwakashamisa nharaunda yese yatigere, nokuti mai Tinashe havana kumbobvira varwara zvekupepewa. Munoziva Tete, Shoni mwana wangu akabva angokupora mysteriously. Hazvitotsananguriki ende hazvinzwisisiki. Shoni akadzoserwa kumashure nekuda kweurwere hwakanga hwangouya.
neniwo tete ndainge ndatobuda mabhonzo nekufunga urwere hwashona, asi denga rakandirangarira. Pakazotanga kubuda runyerekupo rekuti zizi rainge raurayiwa raive Maitinashe, kuti ainge arohwa ndiMaitinashe here. Vainge vaedzerwa asi vari pamba pangu, saka vainge voshaya maburukiro. Ndipo pandakatanga kunzwa chokwadi chese tete kuti Maitinashe vainge vasingabvaruri machira, ndosaka vainge vasina avanoti shamwari yavo muraini. Vanhu vaishaya kudhaiwirirana navo sei. Maitinashe vainge vauraya murume wavo paakada kuroora umwe mukadzi. Tete zvakandinetsa kugamuchira, asi ndakazoti ndagaya ndokuona kuti zvachinenge chiri chokwadi. Ndainge ndoda kuitwa usavi nemunhu wandaiti ndiwe pedo. Ndainge ndakanganisirwa mwana njere nokuda kwemunhu airwa godo uko achikusekerera. Regai zvichinzi tete zinoerema rinosekerera newarisingadi, asi chandinongotenda ndechekuti Mwari akandidzosera zvese zvakadyiwa nemhashu. Panzi pakazomuka pane zizi, mwana anga agwara musoro, anga agwara achifamba achipenga achidii, mwana mushure mekunge mwana anga wana scholarship yekuenda kuSouth Africa. Saka vanotaura kuti Maitinashe vakanga vasina shamwari munharaunda because vaisikanwa kuti vanobvarura machira. Imi kana mangosvikawo mupenyu wedu ngatidzidzei kunamatira shamwari chaidzo, whether uri kuenda kuchikoro kana kuenda kubasa kana kugara muchitima chaiko. Kwaunoenda bhozi sevanhu vanoshandisa chitima everyday muchawana ushamwari, handiti munogona kukwira chitima nemunhu one everyday ndopanobva ushamwari. Next thing washamwadza nemunhu ari wrong. Ngatigare tichinamata, hanzi no man is safe to go for a day without prayer. Mwari ngaatipe simba rekugona kudana kwaari zuva nezuva. Regai tiverenge nyaya inotevera. Makasimba here tete? Regai nditange ndichiti hama dzangu dzose dziri muno, kana tazogara ndoda kuti murangarire chinhu chekuti hapana munhu anonzi ana basa anogona kuita senge asina basa, asi mangwana upenyu ivhiri hunoshanduka. Uyezve madzimai, chero varume vari muno, heal kana pane zviri kukutambudzai. Heal first so that you do not bleed on those that did not hate you. Ndakakura upenyu hwaisiririsa, upenyu hunorwadza. Tete ndakatamba hunherera. Vabereki vangu vose vari vapenyu. Ndakakura upenyu hwevabereki vaida kuratidzana masimba, kuita kundikandidzamwa kunge bhora. Vabereki vangu vakatadza kurangarira chinhu chokuti panorwa nzou uswa ndihwo hunoparara. Pairwa vabereki vangu ini uswa ndini ndaiparara emotionally, psychologically. Dai gogo vangu vasina kuita come to my rescue, zvimwe kutaura kuno dai ndakasiya nyika kare kare. Mai vangu vakatambwa nyowani newavaiti mudiwa wavo vanova baba vangu. Mukutaurika kwazvo zvinonzi baba vangu vakaitisa vasikana vaviri nhumbu panguva imwe chete. Baba vangu mva vasharudza umwe musikana, mai vangu vakasiwa vakadaro. That was so severe bitterness towards inini. Kuti baba vako vakandinyadzisa, ukuwo baba vangu vainge voita zvelife yavo nemudzimai wavo. Mukadzi wababa vangu aisada kundiona pamba pababa vangu. I reminded her of a former threat vanova mai vangu, and it seemed baba vangu vanga vasinei neill treatment yandaisangana nayo. He chose to look padivi. Pakazororwa mai vangu tete vakaita mhuri yavo. She did not consider me family asi a mistake. Vanga vasina basa neni. Amai vangu vainditi ndiri mistake. Kumba kwavo ndaisabvumirwa kusvika. Vana vavo vavakazvara kumarriage yavo ndainge ndisina relationship navo. Ndaitorambidzwa mixing and mingling with them. Same nefather's side. Stepmother vaisada kundiona pedyo nevana vavo zvakare tete, so ndaingova one ari ega. I was lonely yet I had siblings. I was lonely yet ndaiva nababa namai vapenyu. Tete ndakaona nhamo munongonzwa imi zvekuti ndadyei ndapfekei. My parents simply did not care. Kwete nekuti vanga vasina, asi vanga vasingadi. Munhu aindida tete was my grandmother. Ndinorangarira ndakatomboshama zvekuti gogo vaidambura hembe dzavo vachindisonera tudress twandaikwana. I remember ndaive ne1 pair yemasandake black aita senge shangu, so aiti kana kuchipisa anopisa, kana kuchitonhora anotonhora. Apa ainge obaya nekuti ainge adambuka, saka ainge osungwa newaya. Pain yekuenda nemangai nemasau kuchikoro, asi vana baba vako vachiuya nemazai kuchikoro, so kuti baba vaingova vemunharaunda imomo vachitori muzvinabhizimisi zvakare. Apa they would show it to your face kuti tiri kurarama. Tete kuva the unwanted child kwakangooma. Okay, ndakazoona scholarship mushure mekunge ndapasa A-level ndikabva ndaita chiremba, ndikatoita course yekuita chiremba kuSouth Africa. Ndakazowana basa kuAmerica, ndiko kwandava best. Tete handina kukangamwa mbuya vangu vaidambura hembe dzavo. Chandakatanga kumbovatora vachiona nyika tete, kumbovaspoila, vakarwa hondo hombe mukati
vakarwa hondo hombe mukati meupenyu hwangu tete. Handikangamwi zvavakandiitira. Vakandida pasina anondida, vakamira neni pairwadza. I remember pavakauya vakambochema kuchikoro mari yefees yaramba kubatana kusvika ndazobvumirwa kudzidza nechikwereti. Ndakadevelopa pamusha pambuya vangu. Vainge vasingadi kugara mutauni, saka ndaizounza tauni yacho paruseva. Ndakavavakisira imba yakanakisa tete, sola zvese, musikana webasa. Gogo vangu was going to live the soft life in an old age tete, and she did tete. Vakazosheka havo mbuya vangu, asi ndinotenda nenguva yandakawaniswa navo. She's the only mother that I know. Rest in peace vachiera tete. Ndipo bandakaona kuti upenyu ivhiri. Murume wamai vangu akadzingwa basa, aba mari yebasa, imba ikabva yatengeswa nekambani ichida kurikavha mari dzayo tete. Upenyu ivhiri. Ini the unwanted child ndaizenge ndavakufonerwa, ndakukumbirwa mari, asi ini ndakakura ndichizvionera. Business rababa rakazobroka. Masiblings ekufather side vava kundifonera vachida kunditi ndivayambudze. Zvakangoma hazvo. Unwanted child ava kuzodiwa nhasi nekuti ava nemari. Dai ndisina mari ndaicheukwa nani tete. Ini hangu tete ndiri kungoti umwe neumwe kaangogara achiita zvaita kare. Ndinobatsira kana ndisina kubatikana. Asi dai gogo vangu vari vapenyu, I would move the earth for ye tete. Hausungutsinye. Asi ungada kudya pausina kukohwa. Zvichinzi zvinozokunetsa mangwana. Aiwa, hakuna chishona chakadaro. Zvaidi kunetsa pandaibvarura hembe nagogo pataenda kumaricho ndichibayiwa newaya dzemasandaki. I have forgiven both of them. Asi zvekuti vachida kuita vabereki vangu ndakura so. No, hazviko tete. The only parent I knew is my grandmother, who is resting now. They never wanted me back then. Why would they want me now? Ndakatozvigamuchira kuti I'm the unwanted child. Ndiri mistake sekutaura kwamai vangu. Manje mistake iya yakajamuka panyaya dzemari. Umwe neumwe ngaite zvangagara achiita. Treating me like I don't exist. Upenyu ivhiri rinotenderera. Pataurwa nyaya dzakawanda, and I think most of us here we can relate. The first thing that came to my mind ever since I started reading nyaya idzi pano pachannel, ndakavhurika maziso angu ndikaona kuti vanhu vazhinji vari around me. I think it's the same for you. Vanhu vanenge vachiti ko mazooneka kumusikana ari ikoko, mazooneka musikana ari ukoko. I think you can relate. Even vakomana mune michonzi mukomana ariko. People who never raised you. Vanhu vaitoveko vachiziva. In my case, they actually knew kuti mwana hana fees, umbosvika pakudrop out, wosvika pakuitwa charity case. To understand me? I think I told you kuti ndakatozobatsirwa neimwe family kuti munhu ngaende kuchikoro because mwana angadropi. Vachitoziva, he knew kuti munhu adrop out of school. Kwete kuti mari vanga vasina, vanga vanayo, but nobody was interested. But now all of a sudden, unenge wava hama yemunhu wese. Vanhu havadi kuva newe when you are going through the process. All of a sudden, paunomuka wachiremba, you become the hero. Ndiwava hero yemhuri. Ariko kamusikana ndichiremba. Imagine kuti mai vako voita vana nemwe murume and you are not allowed to have a relationship with those children. Baba vako voita vana nemukadzi wavo, you are not allowed to have a relationship with those children. Then vanhu vati interested in life mako. Hamuoni kuti zviri selfish. Inini I have people in my vari phone book mangu vekuti nyaya dzacho moza here guys, maparents ose ari kuona video ino, handidi kunyeperai. Mukashaya kushowa interest mulife yevana venyu, vana vanozviona. Kana uchingonzi muri right here toda shuga, iwo zoti muri right here, zviri kufamba sei, kodhora gadzigwa here, mvura iri kunaya, chibhorani chiri kushanda, haupindugwi. Kogara muri right here, toda mari yekutenga zvakati. That relationship, you can see kuti it's exploitation at its highest level. Nobody is interested in your life. Hapana, ada kuza kuti right here, how are you doing? Vana vari kuchikoro, mwana wako first born anonzi mwana wako, hanzi muzukuru wangu. Hapana relationship, uri kutoseparate kunzi ari sei mwana wako. I want you to know, my parents, even mimi my parents of the future, I need you to know this.
Please show interest in your children's life. Zvinorwadza kushaya relationship nemwana wako. Zvekuti kana nda kutaura neparent yangu, I don't even know what to say because havagari vatomboisa platform. Chero kada kuti amazwano kuri kutonhora havapinduri nekuti hapana mari. Why are we so selfish? Zvinorwadza, I don't want to lie. Why are we so selfish? Every time, why are we thinking about how can you benefit from this child? So this child, pane vamwe mbuya vaigara vachiti ndo penjeni yangu, vana vangu ipenjeni yangu, handiri iminini because vana vangu ipenjeni yangu. Vana vako vanoita penjeni yako sei kana usina relationship navo? Ini ndiri munhu mukuru right now, ndararama makore akawanda panapa. In as much as ndiri mwana wemaparents, in as much as muri vana vemaparents, muri vanhu vakuru munozoona kuti panapa I'm being exploited. Vanhu havane ineni kuti ndiri right here chichiri kuitika, and unozoziva kuti munhu ane my health issues, but nobody asks kuti how are you feeling these days mwana wangu? So can we just talk? Can we just be normal people? Titaure nyaya besides nyemari. Inini personally ndoziva kuti izvezvi mai vangu havachina matenesi kuri kutonhora. Totaura dzimwe nyaya asi tozoti ndaisa chii matenesi pabhazi, ndaisa izvezvi kune musangano, izvezvi August andi vanhu vemachechi vanoenda musangano, vabereki vedu vanoenda kumusangano, vanoda mauniform, vanoda zvii. August machechi machinji anoenda kumusangano. Techiti izvezvi muri kuenda kumusangano, taisawo grocery. Havatombokumbiri. Why? Because we have a relationship. Parents, kana ndichitaura zvinonditsemura mwoyo wangu, it breaks my heart. Can we learn to have a relationship? Can we learn to develop my relationship nevana? Can we learn to be our children's friends? But like Munyori is saying, relationship yacho haizongomuki kana ndava pa step number 20. Kubva step number 1 mamusipo. It's very difficult. Nobody wants to be exploited in the end. Avati isusiswe masandaki. Makore, winter come, winter go, summer comes, winter comes, summer come. Makore achipindana, mwana achikura, mwana achigarepi, achipfekei, ari kwani. Well, there's one thing about God. Mwari vanosumudzira vana vamunoabandona vaya. Ndinoziva kuti pane vanhu vakawanda vakasiya vana kumusha, murangarire vana venyu. Ndinoziva kuti pane vanhu vakawanda vanenge vakaita remarry. Those people who have remarried, murume wangu hadi vana vangu. But can you please make a relationship with your child? Mwana wako ngave close to you. Kwete kuzoti kana doctor makuzomurangarira. If there is ever one thing that I've learned from this channel, kudzidza kuti people, and it has opened my eyes. Mozaneti ndikaridzira message nze hello, handito chakati ndechosho manje vachaita sei iwe zvangu. Chero ndi mari yangu yopedzera ndotora ndovapa. I mean anyone who's around me. Vamwe varungu vakati hatina magetsi ndotumira, vamwe varungu vakati hatina chikafu ndotumira, vamwe vakati hatina mari rent wotumira. Pani ndakasvika pakuona kuti I've opened my eyes. Unoudza munhu kuti izvo zvintori mapama 1 izvezvi zvakadai zvikadaika kuti ndiri kutokorera school fees yevana. Nobody cares. Vanhu vanoti tiimbe mari, give us money. I'm tired. Personally, I'm tired. I've come to a point yekuti ndakaita resolution yekuti it's me and me first, me and last. I'm become selfish. I hope vari kuona, I hope mose muri kuzwa zvandinotaura kuti at some point in life you need to open your eyes. Even vana baba, especially vana baba, mazvinzwa kuti kana mafa hama dzenyu, nobody cares for your children. Nobody cares. Nobody cares. Even isusu vana baba vedu varipo vapenyu, hama dzenyu chaidzo, who cares? Kuzoti kana vafa. Nobody cares for your children. Whatever you have, save it for your children. Hapana hama yako inodarika mwana wako. Nekuti vana gogo handisi kuti havana mama wenyu, handisi kuti vanhu vakashata. But mama vanenge vane vana 5 kana 6. Iwewo kana ukafa nhasi, mwana wako achaita umwe dhedhera. You are the only dad. Save whatever you have for your children. Handisi kuti vanhu vakaipa, asi da kuti uzive kuti kana usisipo, vaya vaikudira kuti hello hakuna tende, hello kumushokodo wegeto, they don't care about your children. Vachauya, they will kick your children out of the house so that they live. People are selfish. Hanzi nemazokupedzisira rudo ruchaita rushoma. Inini hangu rudo ndinaro, asi kuexploitiwa ndokwandisingani. Toda a two-way relationship. Ngatite relationship yekuti ukati ndodawo hani ndokupa, iniyo ndikati wedu wemusana wagwadza moyo muzondibetsera kuacha. Hatite a two-way relationship ine rudo mukati. As long as pasina rudo pane exploitation, inina count me out. I'm out. Because ndakavhura matso ndikaona kuti ndizvo zviri kuitika izvi. Vanhu vari selfish. Unoita 10 years uchingopa munhu hello hatina chakati. Hello 10 years later munhu ane achingokumbira iwe unokumbira ushode.
ihlai Mwari. By the way, tinokutendai nekuona episode inokwamaita nezuro. Handina kumbovata chiste menge kaita kusara. Ndaifunga kuti maybe chatoita asima take apa handina inhela mazuva ano. Asi Shotina Mwari goti milk I think ichasvika paweekend papo chirega tingomira weekend. Everything is fighting against me. Rega tingomira weekend by weekend pane vanhu vakasanobhadhara. Next week ndenge mava nema products enyu. Tinokutendai guys nekuona kwamaita. Ingadai Mwari akuitirai zvakanaka. Ingadai Mwari akuvhurai maziso kuti muzive kuti your sister, your beloved sister your beloved brother, they don't care about your children. Ingadai Mwari aigona kuti kana mafa azokumutsai muone nezwa nungocho nochichiri kuitika. Poesha mukahlamura kuti ekosha. Kuvanhu vari kuita sei kuwana vangu?